Ine ndikuza kufara masamarensi. Futhi ndakapfeka mucheno. Zvondanga ndanga ndisafungiri kuti ndingapfeka muchenere pamwe nomwana wangu uyu. And sorry, ndanga ndisafungiri kuti ndingapfeka here mucheno matenesi. Kakabuda mari yakasviba kuti masamarensi. Koni ndaitenda zvako chipirizve. Mai Simba mushamwari yangu yakavakirwa mbasho. And futhi anohamba kure unoti imbasho radanga kwete. Mai Simba kita pari shamwari. Mai Simba ndeshe mungani wangu utakavakirwa patetese pandaimwe kakatanga Mai Mucha maraina akamakwara. Maraina akamakwara kuri iri village yakaberuko. Totenderera maraina akafarai. Ndofunga mutapo wakula ndienda enda futhi wangasafungiye mutapo wachona iwowo wangasafungiriti mwene wake ari mushangu maraini shangale yake iri linga vakirwa ere imbashi yokulala nditozovya tereti iyi ndozovya tereti ndozokulongwa mjira angasala tisoti anopfekwa ere ndi maiberuko ini ndozi maiberuko kweti ni Mai Mucha ndozi maiberuko angasala tisoti anopfekwa ere ndi mai ndira kuti ndaye mai papo mapchene sangu akwa ndesori hani Magadi ni masemarensi. Ini ndozi Mai Mucha kana kuti mavengi munofara ere. Where
Mai Mucha for the people. Hey, Pano. Hey, hey, Chimbo says I'm going to so not as much China see. Each check, it's each honey, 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 Magadi, ni masemalensi. Ini Jos Mai Mucha, kalau di Malengi, munafara ele. Magadi masemalensi. Ini Jos Mai ropa kalau di Mai Mucha neta. Jos aku fara, Jos udah mugara kwenye moto. Right. Chaka na Mai Mucha kazoona zori kati muye kuno patete chichi baba yao maybe kunani kuna maisimba ndasitofana kunge tichifana kunge chirwa pasi saka pasuru yao makanga mana tumati ndinge ndichivavigira ndava ndauya nayo nhasiwo makatengerwa shangu Mai Mucha vari pano Chamira pa iyoyo Samira pare muda ise Dijamira pare muda ise Dijamira pare muda ise Dijamira pare muda ise Jesu shewa ngumbolese Jesu shewa ngumbolese Jesu shewa ngumbolese Amena mukakwana mukasakwana munochesa mapepa kumberi. Winnie, ndo inde. Tamba sana. Uwadano ndo ibasa. Winnie. Uwadano ndo ibasa. Timbonaona achipinza shangu mugumbo aikatsi andei aikatsi wait
Wewe tumbo tu macheni. Nona. Patona mchipeka.
ichi hazi Zaliwa. yo chipo Zora taura bagwe. ndiana ntaura mama sokodi mechitari yamtaura shona siyahlangana ngalesi sikhathi sekuseni tiri kusangana mangwanana kanaka kudai tichifarira mushauko wamaisimba sithavela umuzi lokanasimba namhlanje ekuseni lokhu sibonga njalo usisishero lamashamarians abayakhela umuzi tichitenda sisishero nemashamarians vavakira maisimba pekugara pakanaka abayakhela unasimba umuzi omuhle kangaka obukekayo ingani inkosi ngambusisa usisishero lamasamarians akhe dai mwari vaivachengeta sisishero nemasamarians avo avanoshanda nawo siyalibonga kakhulu masamarian ngalokho elikwenze kulumuzi okubukeka kabuhlungu kangaka ekuseni yanamhlanje tinokutenda emasamarians nechitiko chamaita pano pamusha kamati vakira zvinhu zvakanaka kudai zvinodadisa siyalibonga kakhulu masamarian usisishero lo sicela kuti uNkulunkulu ngauya mkhokhelela okwanamhlanje mwari dai aivatungamira sisishero zuva ranhasi vafambe mune zvakanaka mwari chitungamira emberi kwavo Nkulunkulu khokhelela usisishero lamabhiridi ake lobhudhi wake vahambe kuhle vesuka kulumuzi vangakhubeki endleleni vasagumburwa munzira vafambe mune zvakanaka imi muchivatungamira mberi kwemota yavo sisishero ava sisishero tinovatenda zvikuru hatina chigumbu navo hatina kana nxa kana futseke navo kubva takatanga kwamakwara loko saqala lumsebenzi ngakitire kwamakwara le namhlanje silapha naye untombazana lo kuthiwa ngusisishero naye msikana anonzi shero amakatitumira kunoko masamarian siyabonga lasinika intombi elenhliziyo ende makati pamsikana ane moyo murefu obekezelayo anotevedzera zvese zvamunomutuma masamarian musikana une moyo murefu kwazvo ukazana ule nhliziyo ende uyabekezela saka masamarian tinokutendai zvikuru nebasa ramaita pano mavaitira toilet inoreketa itoilet le yakhuluma le ine nkulumo aso toilet le aifanele kuba itoilet ifanele kuba ngayindlu ngoba ile 2 rooms le bathing room ifanele ukuthi ngayindlu elala omunye umuntu kulabanye abantu abalala egangeni kune bamwe abantu vanobata musango imba iyaifana kuita imba yanga ifanele kuita toilet ne bathing room vanhu vese vari kushamisika vari kuseri kwayo abantu vamangana vengemva kwayo vengakavona kuphambili vasati vaona zviri mberi kwayo saka chishamiso kuvanhu masamarian zvamaita izvi munyika yechipinge rambai makadaro musaitira isisu tega muitire nyika dzese dzakakomberedzwa naMwari ini ndiri kuzwa kufara masamariansi futi ndakapfeka mucheno zvondanga ndisafungiri kuti ndingapfeka muchenere pamwe nomwana wangu uyu and sorry ndanga ndisafungiri kuti ndingapfeka here mucheno matenesi kakabuda mari yakasviba kuti masamariansi koni ndaitenda zvako chipirizve maisimba shamwari yangu yakavakirwa mbasho and futi anohamba nokule unoti imbasho yadanga kwete maisimba peta pari shamwari maisimba ndeshe mungano wangu utakavakirwa patetese pandaimwe kakatanga Mai Mucha maraini akamakwara kuri iri village yakaberuko totenderera maraini akafarai ndofunga mutapo wakula ndienda ende kuti wangasafungiye mutapo wachona iwowo wangasafungiriti mwene wake ari mushangu maraini shango yake iri lingavakirwa ere imbashi yokulala nditozovya tereti iyi ndangandinawo agwa okunongwa mnjira angasaratizoti anopfekwa ere ndimaiberuko ini ndozi maiberuko kweti Mai Mucha ndozi maiberuko angasaratizoti anogapfekwa ere ndira kuti ndaye maipapo makutenesi angu akwa ndesori ini ndikuzwa kufara tati ndapfeka mucheni ndakatenga matenisi handisafungira kuti kuzvino timuro matenisi unosakuvakira mayake so wakafunga kuti ngandivakire zvimarani zvekamakwara vanotambura zvarombo ndikuzwa kufara neshamwari maisimba
Ndaza kutenda ndayima nepapo mugakure nemoti bye bye. Amaka sitokotola nini kwa?